Notichi, rite executive pamba penyu handiti. Rite executive richida kuti ricollecte mari, richitonge ricollecte mari yekuti master awane 4% yake 1000 yeye. Wakaona wakakotsera yobva yachinjwa wakadhibha yobva yatotengeswa imba kukodzwa nzimba yenyu yatengeswa just because imba mune chikuri chakati ubva tovharwa dhini. Ndiani lawyer? Rototumwa kubva kwaikoti. Kuti rite executive pamba penyu. Rite rikaita executive robva raitoke riri kutora 4%. Rinoti richikolekta kana une maroja richitora mari yemaroja richienda nayo. Handiti. Richiti kusvikira yakwana 1000 4% yamaster. But it's still very good. I think I do my thoughts. But my lawyers are telling me I don't get when I go to food. Why could go to Bognashimba? Who's going to get a lawyer? No, this is a Bogagati. What am I doing? I could go to corruption is gated. Ayo mtemo gararozo saka unovharwa saka inda mazuano sapoti mbai inda mazuano sapoti kusiya chechi pari pamwe pandaiona pazadza unondivhirikidza dzadzada kupengesa saka unotokusiya kowawo gasi ndakarisiyira chinhu wanje kuti ndikarowa gasi mai ndanyanyonzwa kudaita violence. Whether violence towards who? Maraidi kwangu iku. Watora imba yao. Kakachida imba yangu kasaka lesipesa naita zvimwe violent kwesikatopoiti. Ndikuti ndaizvuzana tokitisa kana munhu saka ndinozvita kutosiya gasi. Ko kereke. Ndo yakazonditsikamisa manje. Uchiri kuenda kwanozwa. Totoenda. Kunozwa. Kwawaenda. Nditoriko. Asitomira. Kunonzi. Kunonzi masowe chishanu. Joshua kumabvazuva. Ndokorenda. Ndiriko. Kuri kutofaya. Kutofaya. Vekuuk vakadhakwa tutubvoona unotaura kuti wakada kutaura kuti ndakavaza uchitaura mutv hanzi masowe toita tifanira kuchinjawo zvimwe zvinhu suspense gandanzara akauya zvishuwa asi toita tichinja zvekunamatira pasi pemuti tochinja topfekawo bhutsu togadzira musoro hazvikuna zvakadaro zvakatora hatisi kumbo masowe chishanu uk gavatambire kuuk kwavo ikoko vaite zvavo kuuk kwavo ikoko kuno kuzimbabwe masowe chishanu anonamatira pamasowe pakachena paground level pane kuti chitsva nezuva kana chitonhorwa totonhorwa nechando kana kuchinatonaiwa nemvura. Hatipfeke bhutsu tinopfeka akaita seaya maraftas ndoatopfeka asina kuvhara tsoka chimonyarare kuti zvezvo zvokuti masowe chishanu anotaura kuti ngavaitiri kuuk vaperere kuuk hamusi kuzvida tomboda kuno kuzimbabwe ikoko vakatouya kunokuka hatiterere izvozvo unogona kutowaro ane shamu kumadokera vanoita zvekumadokera ndovanoterera ivo vanoita zvekumabvazo hatiri kumbovaona isu osaka wekuuk ndewekumadokera ndiyo madokera masowe chishanu ekumadokera hatiazivi bozi kana vakutaura kuti uyo anodzari akauya suspend gandanzara wekutanga uyu handiti vakuti hazi achinje zvaakasiyanzi zviitwe kuti tozonamatira ata mabuildings hatisipindi mabuildings ivo ngavaite zvemabuilding tikuramba tichita zvamutemo wacho cheo ndiani ndi joshua zve joshua ndiaripo kaizvinoizvi mai saka itori politics kai aiwa isi politics because apa makupi vari kudaiso ndovakuda kuita ngavada kumixa vekuuk bozi havangataure vakabuda mutv ndakatoona ndikatopopota ndikati ava gavatogara vatambira kuuk vasadzoke zvovasowe kana kunoavana kana mweya ko tsvimbo yauyo anonzani uyo iyo suspend kana nzaro handi anga ine tsvimbo yakaita yainamata nayo mabritish vakatora vakaenda nayo british vaidi vaifoti inonoita simba britain vangotora tsvimbo pepe pana kana chavainacho kwekwe kamuri kasitiki kavaida kakana chakainacho simba riri kuno kuafrica mune muzimbabwe ndokune simba ramwari muzimbabwe uzvisa kwete kuuk katsvimbo yavakatora yasuspend gandanzara kungotora vakambomuvharira kujeri kudini vakafoti ubva muna achiimba ari panze nditi vakamona chimba mavhesi ari panze
vakabvunza kuti wabuda sei zvikazita buritswa naMwari vaudzosera futi hatiti vakamuona mangwana chari pasi vakati koburitsa sei vaupesa kuti buritsei munhu aende muno maronjera panga vakamuvharira amuziye histiri kaimapostori handisati zvavo asi vakaenda vana kuvakoma nomasuto varumbowere mazona kupi vari kutora chitoti tinoda kudavata tinoda kutendeuka vachitotiza basa vatotiza basa vachiyazodavata vatotiza basa vaona zvavo zvekudavata kwakaipa kuzou vanomira mushe wenda iri kupisa madhezi ataizvitaura zvaitonge zvofanifanika bariona pawarikavhadhemu yakaiswa muzita mani manje toiswa muzita rangu nditobhadhara mari yacho waikuti pane mari yacho ndinobhadhara kana yapera ndobva rachichwa mari $1000 masters fee unofanira kugara yarongeka saka iyo manje iyo vanowadzotika dzimba idzi vofanira kudzichenjerera idzi vozi vari kuti chii kana vabereki venyu vafa kanjiti chinjai zita remufi muisire vapenyu kana musikade kutsvaga munotsvaga 1 wamunoisa kana musikade kutsvaga 1 chingoendai munonyorwa mazita enyu mese muri 6 kana muri 4 kana muri 2 monyorwa muri makadaro mubva manyorwa kuti family house bozi mukaramba vajechi kuita izvozvo vari kuti isu tinozokusungai handiti tokubhadharisai certain fine yekuti muri kuramba muchishandisa zita remunhu akafa vapenyu muripo muchingogara paine zita remunhu akafa kana kuti manje imwe chiri kuitika ndokuzobirwa imba futi because handiti mune masitara kana muri 2 vanotuma lawyer kuti enda papapo pasara vana 2 ipapapo unogona kuchansa ipapo enda unoita executor ipapapo ukaita executor uti ufanira kukolekta 4% yedu handiti kana yakwana saka lawyer rine richiuya handiti richikolekta mari pane maroja richiona richiongorora robva razomba kuti ndachidaka matitle deeds donofotokopa handiti iwobva uripa kuti riri fotokopa handiti parinoenda robva raenda rosvika rofotokopa robva rachengeta original robva rati ziri iwobva kuti pamwe riridoraka rotrustika obva kuti richauya rogara nematitle deeds roti mwedzi rona iwo usimborifunza robva ritora matitle deeds rakutomhanyisa rakutotaka kutoita madhiri rakutotaka kutochinja imba richitomhanyisa kana kutotora imba kana kuti kutsara iwe unozokokaruka kana wototorozi imba inyengeri chikati kunongoisirwa mazibhiri mamwe asikadzwisika uri kana unzi imba iyi saka tatoisa yatotengwa tatoitengesa saka iwo totokupa 6000 wona pekutangira kana muri 2 ngozi takupa 6000 muri 2 mupo 12000 imba yatoenda ukakudaro zvezvotoda kalora rakafanira ndandinare ukaenda kune vamwe zvinotodhakwa kuisa hakuna chaunoricover unotozozi yakatotengeswa hakuna chinhu unotenga lawyer utotsvaga lawyer rine power kuti lawyer rakadhakwa vozonokona kutsvaga lawyer rinonge ichitamba naivo vacho iva vakatsara vari mafriends savanongokommunicate ngoti haiwe kasiye kamufana kada chiko takatotora imba usikuona kuti domasheti aripo saka gagogara takamupa mari yake vamwe vari kuramba mari dzacho vachitorwa dziri kutorwa dzimba uku dzandakaona dzinge 4 dzisofa dzatotorwa asi umwe anomboda kuramba mari yacho kuti handisi kuda mari ndoda imba yedu mari wobvazi imba iriko mari yako iriko kwaikotu kaoda mari yako kana wakuda mari yako chachitora unotapa nhamo kusvikira utonodhari kani kunotora mari saka sofa wabhadhara mari ndingo 450 kwasara 550 saka takakutsvagira takatsvaka vanhu vanokudhonera aiwa handina mari handina mari taure chichemo chako ndoda 550 iyoyo nemari dzekuzongoita zvimwe zvekuti chizoita sei kunozoita sei process yasara yekuzo kana ndachinja mazita handiti pane imwe yadze ndinoita futi imwe application yekuzoti ndapedza zvese
zita rakuswa muzita rangu pane inonzi letters of administration maletters of iwayo inonzi letters of administration pane kamari kanotozobhadhara kuti zviitwe futi process iyi saka manje vanhu vanokontakta sei ndovapa mafoni number yangu vape 0775 ndobhati 775340954 ukuziya namba yako timbedzokerera futi 775340954 bozi imwe old number yaye ndiri kuikanzura ndichaishandisira iyoyo kwenda aiwa pane vamwe mahaters angada kungofura saka ndakutori dhama vangoda mahaters angakukwadza ifoni akada kufona chikotarisira basa saka zvorobho wakaona chikodaira foni chikuti diwani but uyu anadzani uyu ari kutexas kukomona aitsotsi azifungai peta akafona nditi akatiti ndepesa ndakanakirwa nevhidhiyo chichichichi andikati iribho saka ndirikindikati zvitoitika zvikutouya anditi saka zvikadzauraiti iribho ndanakirwa saka chi ndinoda kutumira mumanigramu chi $20 pamanigramu ndosenda nemanigramu andikati iribho fesi anditi andagara zvangu zi apambafona mwemusi kuti vatitaura inenge 14 minutes tichikotaura zvene tichitaura amburudza nyaya yemukoma wake hamina anodzipeta chiya mina andodzi chiipeta asi akazombotiza mudhara ikoko chichakada kukitiswa chichichi ikati saka haibvo chakutumira mari aiwo ndiwakapenga chichichi achikotara chikosimbisa ikati haibvo ndizoona mufesi day ndakufona foni zvacho hachadairi ndikafona kuzoi yayo hamina zvakutorwa pafoni ndisafanira kunondi aitsotsira ana vachishuma ndimufesi aiwa mufesi chaimo ndokuno uku muzimbabweni muziva aitotaura ndekugara kuno kubva ndakabva kudhara ndokugara kutexas saka chi ndani makore saka ndakatonakirwa kana ndakatomugirida sense yake chiti sense yake ndakamuridha sekuti chi ari pavanhu vandaitaurapaiwa ari pavanhu ari mukategori yevanhu vandakataura chiti vechiarikiti vai matsotsi-tsotsiko kumatsotsi-tsotsi saka handiyatsobuda straight ozi akavana kuti haachanekana kucommunicata neni wacho asi aifona zvisingaiti aifona but this guy ari kuuk ari bho manje nikamukasisa kari kucanada kaya kanditombotaura nako kanenge kari bho kasisa kari kucanada hazita racho handisandonyatsorizira anzani kuwycliff nyatsambo wycliff nyatsambo ndiye akapa uyo anzani gava mari yakadyiwa mari nagava imwe yacho yange zichadyiwa neboys akatumira zvishuwa wycliff nyatsambo namba dzake ndinazo akatumira iri 50 ndiyo andayasoona yakanyorwa ichinzi 50 yauya izvi chipa mufesi ya20 imwe 30 otasine boys man otenga boys inini kai akandipa saka 30 yacho ndo yakabva avarova kuboys zacho dziripo amene dzadzi boys ibibika imi ndimamuzimo magasi na Wycliffe zotama mchiziya ndichakupai nhamba dzake momufonera momubvunza nyaya yacho atokudze zvisho nakatumira 50 atozvinzwa ngazobvunze ndozvakatoitika akatumira haaribvo manje Wycliffe nikamukasista kari kucanada kangondipromisa zvakapromisa tangozoona Wycliffe akambondibvunza akati unogona chichawa here ma ndakati achichawa handigoni asi pachidagona chichawa ndatokufakisira mapepa fast chi wauya kuno kuchichi pane zvimweni tumagraft kwadaida kukurongera ndikati hama chichawa zvubvati saka ndikati haenglish apa nedriving vandarotowirirana saka chichawa kachiva nekumalawi